Kwedu noMabuja tauya Nhau dzanyasi zuva rechigumi norubodzi mwedzi uno waNdira. Nyasi kanzuro yekwaMutoko yagoti iyo iri kuburitsa mitemo mitsva yairi kuda kuti vanhu vagope kuona kwavo pamusoro payo. Nhamo yanetsa basi kuti mitemo iyi iri kundoboeka basi kana waenda kumahofisi okanzuro paMutoko sendapo. Ipapapa zviri kutorwadza, wari kunyora havo kuti padandemutande waripo ende inoboeka ipapo asi paribe kana tsambambozha chaiyoyo email paribe ari kuziva kuti inonyorwepi kuti urambe kana kubvuma kana kunhadzirisa mumwe mune mitemo yacho. Chakukunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Tindori mumakanzurumo, kwai kanzuro yokwamurehwa, kanzuro yokukaroi, kanzuro yokubhinga nokanzuro yokulupane dzakarambiwa kutekaedza kwadzo kwomari kwegore rino nobazi rinoringana zvokutongewa kwematunhu. Kwai izvi zvakaitiwa nokuti dzanga dziri bekuita tuzvinhu pakunyora kwadzo. Tiri kutotenda kuti redu kanzuro aiwa rakapasisawo bhajeti raro zvakanaka. Nyaya yadoka iri kuhwadza vazhinji kubva ipo yaburika. Kwai izvezvi Wicknell Chivayo ahwinha nyaya yache kumadharodhimhosva. Kureketa kuno dharodhimhosva ragoreketa iro kuti dhiri rakabvumiranwa naWicknell pabodzipo nokambani yoZPC rinofanira kuti rienderere mberi. Rekai tigoone ipapa kuti zvii zvinenge zvichiitika. Chatozonetsa kuti vamwe vanhu wari kutonyora kuti kwai Wicknell hanzi achagobhadharwa mari yomamiriyoni $22 million pachirungu. Dharodhimhosva hariribe kumupa kuti agobhadharwa mari iyi. Rekai tione ipapa kuti zvichapera sei. Kanzuro yomakereke yoZimbabwe Council of Churches yagoreketayo kuti mapato matongerwo enyika pabodzipo novakuru vehurumende nemapurisa wanofanira kuti waite kusenza wakaita manja chaiwo kuitira kuti kureke kuita nyaya dzokukubana kwevanhu. Izvi wazvireketa zvichienderana nokukubiwa kwevanhu wakakubiwa pakwamurehwa. Ipapawo magweta anoita zvo society wagoreketa pakare nyaya ibodzibodziyo kuti zvisvinuba zvinofanira kuti zvikuwe. Rekai tione kana zvikatetekewa. Bazi rinoringana nezvofundo yeapwere yatiro raakutanda gore rino kuti riedze kuona kuti ringachinje chii pafundo iri kufundisiwa wapwere. Izvezvi kwai fundo iyi yakufanira kuti ichinjiwe nekuingidziwa kana kudimuhwa zvimwe zvinhu. Saka heno kuti wabereki munozvionawo sei, asi kana muchida munonyorera kuno munyori mukuru mubazi rezvofundo yevapwere iyi kuti zvinhu zvenyu zvamunenge muri kufunga zvigoisiwa pakuonekawo kana zvichiita. Tahwadziwa fani nyasi kudarodzimhosva wapostori waye 34 mukuru wavo bishopu kanyenzura kwai agobatiwa nomhosva yekuunganidza vanhu zviribe mvumo yemapurisa. Ipapa kwai kudare ragoreketa iro kuti vanhu vaangaunganidzawo vanhuwo cheche asi zvavangaunganira zviribe inocheche nokuti wakaimba kuti mhanduwe tiyamurewo nhamo yati nyanya. Idi zvakaita kuoma chaiko zvakaida izvi zvine nyaya. Kwai gwaro roZekiria richaita kureketiwa nezvaro musi wechishanu uno kudare roparamende. Tichakukunyepai zvinenge zviri kuburika ikweyo. Vanhu vanosvika wasere kwai wagopfa wachiurayiwa nomvura yakanaya mazuva 2 apfuuraya. Idi zvakatoita kuoma. Kwai kugwanda zvikoro zvinotopfuura 20 chaizvo zvakatoita kuparadziwa izvezvi nokutoti mvura iyi yanga ino mhepo yakanyanya kusimba. Takazvireketa kuti mvura mhepo iyi yakaita kunyanyitsa. Idi pakaita kuoma chaipo yakanyanya ende yakabva nosaiti rekumozambique riya inge iri bechisvinu. Rekai tione ipapa kuti hurumendewo wachagodini nazvo. Kanzuro yeBulawayo yagoreka zvainge iri kuda kuita nyasi zvokuenda kodzinga vanhu nzvimbo dzakasiyana siyana muguta roBulawayo.
paizvezvi washa kuti vanhu vanogona kundoita chimoto chaicho zvikanetsa. Rekai tione kuti wachazvipedza zvakadini izvozvi, asi tiri kufara kuti waribe kuzoita zvinhu zvinokonzeresa kunyanya kupfa kwevanhu. Wakanyora bvunzo dzoCambridge ipapa wari kufara kuti bvunzo dzavo dzapera kumakiwa ende zvakaburika mubvunzodzo zvaburika nyasi. Vanhu vakutokona izvezvi kuti watore zvakaburikazvo kunyanya zveA level. Aiwa, tinovati makorokoto wakapasawo. Nyika yeZimbabwe kwai yagoisa matani anoita 35 ogoridhe gore rapfuura. Izvi kwai kutoingidzira anosvika mu10 kubva muzana kubva zvogore rapfuura pasere. Aiwa, tiri kuwarwera manja. Tiri kuziva hedu kuti makorokoza nevamwe vanoita zvokuunga goridhe wadiki ndo wakaunza goridhe rakanyanya kuwanda racho. Tinozvirwera manja izvi tichiti dai zvaenderera mberi. Tiringedzo pasi rese. Masoja wemuSouth Africa izvezvi apinziwa mushishi nokuda kwemavhidhiyo wagozvitora wari kuita zvisingabvumiwe pamutemo wehondo. Waiita kupisa mumwe mutumbi wevanhu wachiita kudidi zvinoita kunyadzisa chaiko. Heno kuti zvichapera sei ipapa, ticharamba hedu takaringa. Imo muSouth Africa kureketa kuno, magetsi avo ari kuita kuenda kamuendero chaiko zvinotoita kuhwadza. Paanoendapo anoenda maawa 12 kureketa kuno pazuva, asi achichinja manje kuti akamboenda maawa 4 obenhuka maawa 4 oenda maawa 4 obenhuka. Imiwei takawanyepa imi kuti imi gongwarirai zvinhu zvamuri kuita zvizvi. Apa oyo wanoringa anozvo magetsi wavonesa wari kuda kuti mangwana wagoture mutongo wavo kuti wari kuingidzira magetsi aya kudhura kwawo no zvakadini. Ticharamba takaringa tichindokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. KuZambia kwasungiwa wasere wokuCroatia wachinzi kwai wari kutekaidza wapwere zvisingabvumiwe, inonzi pachirungu child trafficking. Tenge chikunyepai kuti dare rodzimhosva rinenge ravabata chirendo dzimhosva kana kuti panenge pari beni. Uganda kwai yagoreketai kuti ichiribe chirwere choibhora. Tiri kuramba chizvitenda chirwera manja tichiti makorokoto idi dai zvaramba zvakadando. Chimwe chikoro chokukinya, chikoro chofundo yepamusoro chokinya Methodist University chaenda mbiri izvezvi nokureketa kwachagweita kwakareketiwapo kare nosolusi kuya kwokuti vanhu vanobvumiwa kuuya wakamona musoro kana kuita kurukiwa wari wakomana kana kuti vanhu vechirume. Pokarepo kuribe vanhu vanobvumiwa kupfekera zvinhu zvinonzi zvinobisa chimiro. Pakaita kunyangariwa vanhu varikuita kuhwadziwa izvezvino zvakareketiwazvi, asi ndo zvatopo ipapa. Ukatoona maitiro azviri kuita wotoona kuti paribe chizvinu kambwa kaamwahu. Nyika yeRwanda yapembera nyasi kuti wanamai wavo kiriketi wakunda chikwata choIreland kumutambo weT20 World Cup iri muSouth Africa. Tiri kuwarwera manja tichiti makorokoto dai zvaramba zvakaita kudando. Britain kwai izvezvi bhuku rakanyorwa naHarry Windsor rakanzi Spare kwai izvezvi raita kutengesiwa zuva rokutanda rapfuura zviuru 400 chaizvo. Ndopaunoona kuti mari inoita kunaya pano imwe idi wabi yedu zvavo. Isu tikanyora edu mabhuku aribe kana anocheuka kuti tanyorei. Asi muchaverenga henyu mabhuku atichanyorawo mumakore anoteera yaya. Peno munenge maakutomhanyawo kutenga zvinopfuura mabhuku ari kutengesiwa aHarry. Idi mabuja rekai tidifambire pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.